So guys, munofara here guys, kwese kwamuri kuri sei? Isu kuno kuti right tinofara. Guys, nyaya iri panapa inyaya yamaititi yekudzoswa kwavakaita kuBJB Films vachinzi havasi professional iri kutenderera nonga mese muri kuiziva nyaya iri kutenderera mastreet akasiyana siyana esocial media. Saka nyaya yakamira kadai ndisendapinda munyaya seka ndoda kutenda vese vakasubscribe to this channel guys, chiti thank you munodadisa nevasati guys, chiti hapana chekumirira subscribe tamuroad kuenda mu2000 subscribers. Saka guys, motomira nokudii nekusubscribe nekusupport this channel. Pasina imi guys ine handipo. Saka guys, ndimuri kuita kuti zvinhu zvidii zviendeke. Ndimusakangana kulikewo mavideos. Like guys mavideos zvotipawo simba. Nyaya yacho yakamira kadai guys. Maititi nonga mungoziva mazuva apfuura yaingori nyaya yemaititi chete kumasocial media yekuBJB Films. Saka vanhu vazhinji vaingotaurawo maonero avo. Vamwe vachisapotawo maititi, vamwewo vaitiwo vavasingasapotiwo. Vana Queen Delicious aisapota vachiti hatinomira newe maititi vachisapota maititi ati hazvina kana vachitovakamufota kuti zvowanikwa wati chichichi. Vamwe vataurawo zvakasiyana siyana. Saka yandazoya nayo panapa ndeya Njuzu uya webhodhoro uya wemavidhio ake uya akaisawo post yakewo ndobva anyora kuti dear maititi, I'm very sorry wangu, I can feel your pain. I know pain yekushandiswa kutambisirwa nguva vanhu vachikuita cartoon. Be strong wangu, zvinopfuura. Iyo BJB Films naivo havasi organized cause why did they made you participate in their project if you are not professional? Tatozozvinzwa izvezvi kuti hauna kubhadharwa cause when you came back waifarisa uchituka mafans pavaitaura kuti the role yawaplayer yekuroya haisi yako. Wakatuka vanhu vakati one day, but chawaifanira kuziva ndechekuti your fans knows your position yaunonyatsokugona. Maititi, your life is our TV. Rega kuzvidhonza usati waluma, plus kakuzhandukira kari pauri kanoda kudzorwa. Ndo post yaNjuzu iyoyo. Saizvi zvabva zvadii zvatsamisa mafanzi amaititi manje. Then ndobva zvanzi umwe angoti umwe akataura kuti varidzi weBhawa wawave kutaura usazvifananidza namaititi, itai zvenyu zveBhawa. Umwe ndobva taura kuti totohwa nemi makadzikama mune zasi yakaonekwa nenyika yose. Umwewo akataura kuti kana ari seuyo wegomba ngaite sit down. Takaona mugodhi ngei achida kuzvitukisa wekundonyera bhotoro. Ndonyaya ndauya naye guys, nchiti muunzwewo maonero aNjuzuwo ndozvaaitaura but zvatsamisa mafans amaititi. Saka guys, thank you.